on the ground. Ukataura zveZANU-PF wega. ZANU-PF yacho inoita zvainoda newe. Inokuisa mujere takaenda mujere. Bishop muri munhu we-opposition here kana kuti muri munhu wechi? Because I think ndo pano vanhu pavari kuita kuvhirikidzika pazvinhu zvese. Pakuti vazotanga kuti hasha kuti Bishop vajoina ZANU vechinji. I think munoona pajekesa ipapo vanhu tinzwisisa. I still remember makati 2028 kamuda kucontesta mimi. Muchiripo here muchiri kuda kucontesta here muchiripo here. But ndakanzwa muchiti mauda kuti MP and it's on public. Makazvitaura on your platform. That was not a gossip. Bot. The Honda City, the Honda engine. Nobody came up. Son, Bishop. Mapira basi mukabvunza mubvunzo tati tikuappreciate ndinorambirai mota nditakuappreciate kata wasaba kusvikanda kufamba nechinhu ngecha mochi chamagetsi chiyachi mama ada self defense muri munhu waMwari ndauda self defense chima ndichogara kudiro you understand kuliendi uchi yamakateerera kudai so muri yeZimbabwe ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Nhasi ndauya kuti ndingofambira nyaya dziri kunetsa dziri kupisa mastreets, nyaya dziri kutaurwa pari kunzi zvoni Bishop Kevin Nyamakanga vari kunzi vakajoina bato reZANU-PF. Inini munozvizivawo kuti senkudlu mukulu munhu mukuru hatingotaure nyaya dzekwatete tisina kuswera. Saka ndakaona the best way is to call Bishop Kevin Nyamakanga vacho vozvidairira votaura kuti chii chakanyatsoitika. Monzwisisa, it's up to you to judge. Inini let me do my job. Zvatakajaira regedzai tichi mhanye tuone sani. Yes. Bishop Kevin Nyamakanga, welcome to the show. Murise munhu waMwari, it's been a while. Kurise ikoko. I'm okay, Kulian. How are you? Boy. Aiwa bobo zvekuti Bishop ndangoti ndingoya katingoti gaga tingofambira nyaya dziri kunetsa. Ndanzwa kuti pane nyaya dziri muma streets pari kunzi Bishop vajoina ZANU-PF what ndakati aiwa inini handitaure nyaya dzemakuwa kana kuti chii. Let me call Bishop so that muri yeZimbabwe yozvinzwira direct kuti zvakafamba sei, chii chiri kuitika, ichokwadi here kana kuti chii ya chawaita ichocho ndo inonzi journalism iyoyo, ndo professionalism. Yeah. Ndo kugona ameno ari kutaura zvavari kutaura. However, the bottom line of the story ndeyekuti handina kujoina ZANU-PF. Yeah. Muri kundinzwa? Yeah, takateerera. Are you hearing? Yes. Handina kujoina. But however, vanhu vari kuvhunduka. Vanhu vari kuvhunduka kuti Nyamakanga Bishop vakange vakaenda ku politics dzemubhazi ndo pane nyaya hombe ndizvozvo. Yeah. Yeah, ndikukunzwa ndakateerera Bishop. Taurai nyaya dzekuteerera takateerera muchitudza zvese zvakaitika zvakafamba sei chichi ndo saka takatoniteerera. All right. Yes. Saka so what happened? I was invited. Politics dzemubhazi dzakange dzisiri yanga isiri event yeZANU-PF. Yakanga iri event yemanani ZANU-PF members. And vaida munhu wese asiri weZANU-PF. Okay. Kwaitodiwa veopposition. Nyaya iripo ndeengagement. Uyai mubvunze mibvunzo yenyu. Okay. Yamuri kuda kubvunza. However, hatisi kukumanikidzai kuti uite member yeZANU-PF. But toda kuti kana uchindo-opposa ZANU-PF, uno-opposa uri well informed. Uri well dambudziko rine vanhu vemuZimbabwe nderekuti ukangoonekwa wakamira nemunhu weZANU-PF hanzi wajoina ZANU-PF. Handiti muri kubanzwisisa. Saka ndakaenda amene angosenderwa nangu kuzana gamba kwangu achiti ari papayroll apa akabva kujere
So I want to make this very, very clear to every Zimbabwean who is listening on your show right now. Yeah. Naenda ndakapinda mubhazi kwakabvura ndopa Buddhist Diangari MC aita ma-introduction mibvunzo ndakanyora mibvunzo yangu pasi 8 questions that I had. One ine chekuita ne-governance and leadership. Ndikabvunza nyaya ye-corruption, ndikabvunza nyaya ye-the rule of law, ndikabvunza nyaya ye-church and politics. Kuti say what platform does the church have kuti vanogona kutaura zvinhu pasina intimidation. All those questions mubhazi ndakabvunza 3 questions. Ndabva mubhazi takaenda kuparliament. Tapinda muparliament ndikabvunza mubvunzo 1 zvekare muparliament kuti sei imimi veparliament ma-authorities why is it we have ma-MPs anenge akakotsira muparliament. I ask those questions. Vakanga varipo vanogona kukuudzai mukatsvaga iwe JCTV Kenan Mutero mukatsvaga Sly Media ivavo vanogona kunyatsokuudza chokwadi chakazara nekuti ndakange ndinawo kubva tichipinda mubhazi kusvika tichibuda mubhazi. Saka vari kufunga ndakajoina ZANU-PF ka ivo ndo vari kurasikirwa, vanoda kurwa hondo yemuZimbabwe haidi kurwiwa pakeyboard yeTwitter kana paFacebook. Come on the ground. Ukataura zveZANU-PF wega, ZANU-PF yacho inoita zvainoda newe, inokuisa mujere takaenda mujere, inotumira vanhu vayo madzibaba eshanduka. As I'm speaking right now, he is in prison. But ivo vakacreate platform yavakacreate. Why can't we take advantage of using their own platform? All right. You understand what I'm saying? Yeah. Why can't you use their own platform? They invited you. Nani? Kuliant. Hakuna kumbeitwa slogan. Vunza Sly Media. Vunza JCTV. Hapana kumbeitwa slogan. Hakuna kuimbwa nzimbo zeZANU-PF. Hakuna kumozi ED Huch. Hakuna ngakapfeka regalia. Hakuna anga ine scarf. You understand? Hakuna anga ine scarf. But the problem we are having in Zimbabwe, politics is bitterness, anger, strife. Yeah, are you hearing me? Yes, ndakateerera zvavo. But now, even as a church leader, as a bishop, ndogona kuenda kuZANU-PF. Avana committee pavakatora inonzi harvester zvastora munotora. They called me, committee called me, Bishop, tinoda kuti mune muzotinamatira, takutanga basa. I went there. Alliance, President, Madam President Elizabeth Fale, I spoke to them. Zimbabwe Independent Movement, they called me, Bishop, tavura maaccounts edu, tikuda kuti takutanga basa, tinamatire, ndo basa rangu iro. But the problem ine vanhu vemuZimbabwe, vakakuona wina J-Israel, nyamakanga atomuzana. Honestly, I need J-Israel. You expect me nini kuti nditi handidi kukukwazisa nekuti wakagadzira affiliate yeZANU-PF. I mean, that's wrong. Okay. Yeah. You understand what I'm saying? Yeah, ndakateerera. So, Bishop, muri pakati kutaura ndine question yabva yaningirira mumusoro mangu, inova question inotanga kubvunzwa nevanhu ivava, because I know how they think, because munoziva ndagara nawo mastreets awa ndajaira nawo. Question inenge iri pakuti alright, that event yaitwa yakarongwa neZANU-PF as a party here kana kuti yanga yakarongwa nenhingirikini negovernment. Ndo zvinhu zviri kuda kuningirwa nevanhu. I think ndo pane question na vanhu. Haina kurongwa negovernment. Yakarongwa neZANU-PF, Department re-Youth. Okay. Alright. Honorable Kundishaya invited me. You understand? Yeah. Because they know
but vakandiudza live and direct. This is tulakuti akatotaura mubhazi bvunza una Sylvester Slaimedia, they will tell you nana JCTV. Akatotaura mubhazi akati ava bishop ava totovaziva and 90% of messages that bishop he attacks us, but tulakuti bishop vabvunze mibvunzo yavanoda. You understand? And I asked my questions on behalf of every citizen. Akava asina kuuya, but people manje vane pfungwa yekungoti ukangoonekwa wakamira pabhazi rezanu watomuzana. Ndakandoparidza kwatakaenda kwababa Chirenje kwakuine vana madzibaba Mose ndovaitungamirira that program vapostori Elision for ED nana King Polo ndovakanga vari vari direction, but ndakandoparidzapo as a guest speaker. Hapana akataura kuti Nyamakanga wamadzibaba. You understand? Yeah. Hapana akatotaura kuti Nyamakanga wajoina mapostori for ED. After politics, Nyamakanga has life. I have my life. Alright, but Bishop. You understand? Yeah, but Bishop, and ndavanaita mubvunzo. I think chinhu chiri chachikukweshera nevanhu. Imimi Bishop muri munhu weopposition here kana kuti muri munhu wechi, because I think ndo pano vanhu pavari kutaka kuvhirikidzika pazvinhu zvese. Pakuti vazotanga kuti hasha kuti Bishop vajoina zanu vechinji. I think munoona pajekesa ipapo vanhu. That's a very good question. Yeah. That's a very good question. Kana ndatomboudza vamwe vezanu. Kana ndikatsura ZANU-PF ndiri mufundisi. Hazvireve kuti ndiri opposition, but ndakanyanya kutsura ZANU-PF to an extent yekuti vanhu vakandi associate neopposition, vakafunga kuti ndiri weopposition. I don't carry a card of any political party. I'm a preacher. Ndaudza veZANU-PF kuuya kubhazi kwenyu nekubvunza mubvunzo hakureve kuti ndamuZANU-PF. Okay. Yeah. Ndikatsura ZANU-PF right now. Haisi qualification yekuti vanhu vanditi ndamu opposition leader. Ndikapinda muzanu ndiri mufundisi. What I do, ndinotaura chakanaka, chakaipa ndichitsura chakaipa. I preach the gospel in line with the word of God. But the problem ndeyekuti vanhu vakafunga kuti Nyamakanga kusisi anabvira ndakajoina CC. Handina ndakabvira ndakajoina MDC. I'm just a preacher. I'm just a Bishop Nyamakanga. Okay. Yeah, Pajik. Yeah, it's now clear. Yeah, Pajik. You see? Yeah. Saka people, Saka opposition, as I'm speaking right now, ngaite basa on the ground. Ngairege kuda kunongedzera vanhu kunongedzera. Opposition ngaite basa. Ndakabvunza question. Yekutanga ndakabvunza ini. Ndikati zvamaita izvi zvamuri kuita zvebhazi izvi. Veopposition vakazviita havakanganiswe here, because imi muri kuzviita ndava muri vezana. What about opposition? Yeah. In the same privileges, we asked those questions. What was the answer? What was their answer? Opposition. Yeah. Vakapindura kuti kudipa that question yemakabvunza ati ndati vakapindura kuti kudipa question yemakabvunza iyo yekuti venhikirikini vane same privilege yebhazi. Obvious. What you need to understand, Kulian, if obvious, why refer to the Constitution, freedom of association according to the Constitution. But what is on the ground is not what is in the Constitution. The Constitution says something, but on the ground it is not what is on the Constitution. All right. Do you get it? Yeah, I get it. Yeah. Aiwa ndikabvunza yakawanda zvito zvetanga vandikina ina hangu chandani chingoda like my questions andachida kutobvunza ndoiwaya kuti vanhu vonyatsonzwisisa kuti Bishop munhu wenhikirikini munhu wekereka asi munhu wechiwe politics because ndo pandaona papa kutanga pari kukweshera navanhu ya unoziva chikuliani the very people who vari kutaura izvozvo when I was arrested akauya kuzondiona chikurupi ndiani. I'm asking you, ask them. Hapana, I know kuti hapana. Akauya kuzotiona, akauya pamba pangu kungozoti mai Nyamakanga tauya kuzomira nemi ngatiisei prayer kwete mari prayer. Nobody came. You understand? Yeah. Handina ndazoona gamba washana tatoseka namadam ndikati hayi uyu
ndiye akatitengesa kudhara hatina nyaya naye mani tina nyaya akatitengesa akati tikatavharirwa mumajingo. You see, so the problem irikuitika kule ndeyekuti vanhu vari kunitisu opposition, get yourselves on the ground, itai basa beta kuti mubatwe but muchibatwa kuti muri kuita basa kwete kuti vanenge vachikota Nyamakanga as iwo watoita zvakanaka wandibvunza kuti nai bishop ndose zviri kufamba sei kambamo cheshe nhamba dzangu anadzo angotadza kungondibvunza vajaira makuwa manyepo but zvese izvi zvandataura izvi enda unoverifya naJCTV, enda unoverifya naSly Media ndakanga ndinavo. They will tell you which is sure. Shakamira Zakadai. They will tell you everything. All right. Irbo Bishop, thank you so much for ngirigini. Ne feedback yamaitawo vanhu vanenzero dzekunzwa vanzwa because atingadi kuzoramba tichirebesa nyaya zvakakosha kuti zvitonzwika. I believe kuti zvatonzwika. My questions ndenge ndinawo zvangu but zvinotozodiveta nyaya ikatozorebesa. I think ameno kana Bunza. All right, it's okay. All right, I still remember makati 2028 kamuda kucontest muchiripo ere muchiri kuda kucontest ere muchiripo ere but ndakanzwa muchiti mauda kuti MP and it's on public makazvitaura on your platform. That was not a gossip. Yeah, kuna dzimwe nyaya dzatechitauro kuti titese titandari because you know why end up bvunza that question because vanhu vakabva kuona muri mubhazi kasaka kuti since murume atada kutopinda 2028 since anomuona maby election chizvo zvikuitika ma MP angowina ndei kuZANU saka maybe saka ndati akandibvunza that question. No chakaita kuti ndiende inini ndine zviviri. Yeah, I know. Ndakatotaura bvunza vavandakuza in my opening ndakatotaura ndikati ZANU-PF is known as a monster ende kutoya kwanoita muno mubhazi muno ndatoita zvivindi ndakataura imomo ndatoita zvivindi and they agreed vanakundishaya vakatotaura vega kuti no ava manje havatori nenhaka and hatigoni kutomboatendeutsa akakonfesa ega but ndosaka ndati bvunza Sly Media. He was there. Bunza JCTV, he was there. They can tell you. My conversation is under they can tell you. Never enda ku parliament. They can tell you. But kune vanhu vane journalism ya yemuhomo yokuti vechange radio vantazango kufona kuti keza zvawaita izvi. You are taking first hand information kuna Nyamakanga. Watch. Kwete zvoti unongoona mapicture wakutokanda wakutoti ndizvo. That's wrong. Maybe venigirigini vanenge vaitawo kungopanika like munongoziva kuti team rinenge richimhanya PR nigirigini dzekumedia team yekwachamisa kasika maybe vanenge vateka kuvhunduka vaona muri nigirigini muri kuside kwevanhu ivavo since chingori cho chigame chinongoitika havafanire kuvhunduka vavhunduka ndibatei Nyamakanga tell us ende munotibatira pakuti chiko because handisi opposition kai handisi opposition handisi CCV handina kuwananisa application handina kadhi rezANU handina kadhi reFGC handina kadhi reAlliance handina kadhi reZim handina kadhi I'm not a political card holder of any political party. I'm just a preacher who tell the truth. But vanhu chinoita nchekuti ukataura chokwadi chiri kutadziwa neZANU people they clap hands at you. But ukazoda kutsura manje kuti inini veopposition apa makadai muri kutadza apa muri kutadza sei inini muri kuflorisha munyika ino mamiri akaita ino but muri kunzi mune mafamu kaini muri kunzi mune macastles how are you flourishing in this state when you start asking those questions vakukuti wamutengesi which is wrong. Yeah. But team rakaorganize chinhu chebhazi those guys mari vanayo because I believe inini because taureka ndishaya anoshandira kuda kwashita kugireta kutaura politically mafacts mukanzi makaoff kwa mota mukatadzotora since mati hamusi any political party game vakandipa mota hamusi any political party you are a preacher but those guys you are brilliant. Yeah.
kuya kwamba panogara nopasiwa ndine motereni no ndotakwenda kugomo kuchiweso ndakwenda kugomo ndakamboita fundraising kuti ndiri kuda bot nehonda fit ndaona engine nobody came up saka munhu akauya akanditi bishop makwira bhazi mukabvunza mubvunzo tati tikuappreciate ndinorambirei mota ndida kuappreciate ndichifamba netsoka ndoramba mota kuti hazi nekuti vana Kuliandi nanagambakwe vanozondigarira pasi vachipinda makanga awezana aya ini handidare ini mazuva ini ndongobvunza ndofamba nefirst hand information. Yeah, ndizvo. That's true. Yeah, that's true. Let us be realistic. Yeah, ichokwadi. Sisi ndakatakwa ini when I was pandakaparidza kwaBishop Masana. You understand? Yeah. Ndakatakwa kusamba kusvika ndakufamba nechinhiki chemagetsi chiyachi. Mama ada self defense muri munhu waMwari. Ndauda self defense chimame ndichigara kudiro. You understand? But nobody came home. Ndichifamba naicho chitrezere chichiburitsa moto chachi. Yeah. You understand? Yeah. Baba yaipa. Yeah, that's true. Yeah, ichokwadi. Yeah, kuseka nhambo ungerugare. Yeah. People be talking in the comfort of their homes, but they don't want to treat on the ground. He's languishing in prison. Yeah. He's languishing in prison. Who is taking care of him? Yeah, Where is Noke? As I'm speaking, where is Noke Mapuri? I'm in prison. People left here and yakamire. Abantu banishe kantori nemaime kucheche kuti year of abundance, but Noke Mapuri and jail. Yeah. Year of overflow, but Noke Mapuri and jail. Then people come to Nyamakanga wengere basi. Nyamakanga always that. That's wrong. Yeah, ichokwadi. Yeah. Yeah. Vanhu ngavasatori manje hakuna achambofana ndichisa. Ndakatograduata. Saka hapana munhu angambondityisa kutaura kuti Nyamakanga azodai. Handina chandakapiwa. Opposite yacho zvese zvandakaita yakandipa chipo. ZANU-PF yacho pandakabva ikoko takapiwa chipo. Vana Gamba vakati tapiwa hembe. Bvunza Selaimiti. Ndiye akanga ari mubhazi dzandakanga ndiri vachiofa media coverage. Ezvese zvaitika mubhazi. It was Selaimiti and JCTV. They were there. They will tell you the honest truth. Yeah. You understand? Yeah. Working on the ground. Haugoni kutondibvunza kuti nai Bishop vangu chaicha vanonditenda vanondibvunza ndovatsanangurire vachindiudza Bishop tazwa zvakadai apa topaita se ndovatsanangurire vemidia vacho ndiwo wega watombouya rutende rwese angori makuhwa vanoita jenda mizima yemakuhwa. Yeah, maybe anonga achitya kubvunza because anonga achitika tingazowodzwa kana rafu. I think so maybe. Iwe anozana Kuliandi. Yeah. Ndikada ini kunyatsoti ndakutojoina ZANU hakuna anondimisa. Undizo. Yeah, ichokwadi. Ndikada kutanga yangu ini kuti ndauda kutanga yangu pachinonzi changu chengure ndimbomira hakuna futi anondimisa. Yeah. Ndikada kuuya kusisi kuti ndakuda because it is my constitutional right. Hakuna futi anondimisa. But I'm a preacher. Yeah. I just tell you kuti akumana zvaitwa neZANU-PF, this is wrong. Kuuraya vanhu, this is wrong. Kusunga vanhu, this is wrong. Kudayo, this is wrong. But I took advantage of the platform. Regaisa nditaure mibvunzo yangu. Asina kuuya, haana kuuya. Hakuna kuitwa maslogan. Hakuna kuimba dzimbo dzeZANU. Hakuna ane regalia. It was just a campaign. Yekuda kutora vanhu vasiri manani members eZANU-PF kuti vaye kuzojoina.
and people were joining. I saw it. Wanaita join ipapo. Vanhu vachitobvunza kuti unoda kujoina tojoina sei toonani vamwe vachitoda nemashirts nemat-shirt. That's their campaign. Imi vanhu vakagara mapako muchibati Nyamakanga wajoina Nyamakanga wajoina yeti kia hatinotaura zvakawanda. Sakapakaipa. Yeah, Lokuta. Yeah. Ationa ZANU-PF iri kuita zvairi kuita. Imimi, what are you doing on the ground? Besides ZANU-PF kuita zvemabhasi, imimi, what are you doing on the ground? So far there is no opposition in Zimbabwe. Saka panenge pachipisa. Saka manje. Yeah, panenge pachipisa. Saka atiwati vese mayuthi mabhasi angari mali. Ezvinoita kuti kune mabhasi there are about 18 buses. There are about 18 buses as I'm speaking right now. But opposite, I need to pin in those spaces. It's not about enemy, it's about engagement. Say ZANU uri kuita zvakadai wokupindura, sei hurumende uri kuita zvakadai yokupindura. Hapana kurwa, hapana kutukana. That's engagement. That's what we want. Yeah. Alright, it's okay. Thank you so much, Bishop. Nenguva yenyu zvakakosha. I think zvandichaita ndichazotaimira ndozoona feedback inenge yabva kune vanhu papaya, maybe after kana 5 days tozoona kuti kana pane vanhu questions tichazoengage vanhu vozouya paplatform then mochinyatsobvunza nona because kuna vamwe vanhu vari kuti anenge achida kuti zvimwe zvavanenge vasina kunzwisisawo about nigirikeni, but inini zvangu I'm satisfied. No, it's okay. Kunyangoda kuti zvagutsikana wati ndo wati zvaichinje. Ndaizongomuka wakati ndakaisa headline kandoti ndoti hanzi vari papero ameno maheadline amutaura chandafarira ndechekuti wanzwa nyaya, you came right to me kuti unzwe boss, you have my number, and watsvaga ndokunonzi kutora nhau kwete kungoti wangoona nekuti ndakamira naJeisrael. Saka Nyamakanga atore ZANU ndakwira bhazi reZANU. Vakomana tikadaro tingararama here munyika? Panenge pasingararamike. Alright, thank you Kulian. Alright, sharp maita basa. So that was Bishop Kevin Nyamakanga muri Zimbabwe. Arenze kunzwa wazi ichi zvangu ndabvunzo mubvunzo ndanga ndichifila, but kune vanenge vane yavo mubvunzo yavari kudonyatsobvunza inyorei pasi in the comment section. Koita vamwe vekuti vanenge vachitoda kutouyawo paplatform vachitaura, because ndozoti vanhu munenge muchitoda kutouya munobatana neni to organizer Bishop vari online, imi muri online, moita sei motaurirana, because ndozoti vanhu vatizogutsikane zvakafanana. But for now inini rangu basa ndatorowa ndasakura ndazunza ndini wenyu Kulian pachivhitivhiti patinokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika kune vanenge vane mabusiness awanda kuadvertiswa. Namba idzodzo dzangu futi dzandaisa munokwanisa kungobata ipapo topatangopedza masports futi papa. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV aichadzika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian.